Zita rangu ndinonzi kuda kwashe Mumhure. Ndabvawo ku Borodale ku Hogard Hill ndokwa ndinogara. Testimony yangu yakamira yakadai. Ndine mavhiki anokwana kuita 3.5 ndichiuya pano. Ndakauya panapa ndine zvakazvindinetsa zvakawanda kusanganisa nestagnation mubusiness rangu. Pane zvandanga ndichiita zvandanga ndichibata zvizhinji hapana changa chiri kufamba. Asi kuti ndinzwisise chikonzero kuti zvazvisiri kufamba nemhaka yenda ndisinganzwisisi ndichitorongawo chaizvo. Ndichinatsoronga ndichitoona kuti chinhu changu ndikaronga apo chinofanira kundobuda nepapapo. Ndichitonyatsoronga zvinhu kwazvo. Pamwe ndichimisikidza vanhu, pamwe ndichimisikidza maresources, zvese zvichingondoperera muvhu ndisinganzwisisi kuti chii chiri kuitika. Amen. Asi ndakazoita 1-on-1 nemunhu waMwari. Yanga iri Saturday yapfuura iyo yandakaita 1-on-1. Vakandinamatira vakandiudza kuti haiko zvinezvi muchauya netestimony, ende nhasi ndauya nayo. Amen. Ndingati munzvimbo mandanga ndine stagnation manga musina kana chinhu 1 chiri kufamba. Vhiki yapera zvinhu zvakangozaruka. Zvakangozaruka zvekuti kana ukada kuzvitsanangura nechikoro unoona kuti hazvikwani, ukada kuzvitsanangura nedzimwe nzira unongoona kuti hazvikwani, asi unongodzoka pakungoti aiwa ndonyaya iya yandakanzi ndichazova netestimony. Amen. Mabasa ari kubatwa zvakanaka. Ndine nzvimbo 2 dzandanga ndichibata mabasa kwakangozaruka. Vanhu vari kusevenza kubatikana kwazvavo zvakaita kare ndekwekuti dzimwe nguva waibhadhara vanhu mari vanoenda vasina chavaita, ende zvinongosara zvakadero kundotora futi mumwe zvigosara futi zviri ipapo. Asi iko zvino vanhu ivavo vari kusenza. Vamwe vacho nezuro vakatoti tisirei light, toda kushanda neusiku. Saka ndazviona zvakadaro, ndakava nechokwadi kuti munamato wandakaitirwa panzvimbo ino une zvawakadzikinura. Pane zvakaitika mune dzimwe nzvimbo mamakamira wakaipa. Ndoda kupa Mwari wenzvimbo ino kutenda nerukudzo rukuru muzita raMambo Jesu. Amen.